ikoko nematambudziko atiri kuona hanzi speech yataurwa kudhara handisi kuda hangu kunyanya kutaura zvakawanda asi semhuri yeZBC haini zvekutotaura handichina nekuti kurwadziwa kwacho kunosvika pakuti unenge wakuzvibvunza kuti zvinorevei. Saka handizivi hangu kuti zvinorevei zviri kuitika, but pane zvazvandidzidzisa. Tinenge tiri vanhu tichifamba, but tese tine maproblems atinawo. We all have problems and tinofanira kushare maproblems. Ngatisangoite kunge marobots, vanhu vanongoya pabasa vachishanda vachienda for some salary. We are a community. Ngativei neunhu chivanhu. Kuvanhu tive vanhu. We are not animals. We are people. We should be caring and we should be loving towards one another. We should look out for our brothers. Let's look out for one another. Kono mumwe asiri kuita zvakanaka, akona kukonzeresa pain. Don't be the reason why someone is not sleeping at home. Be the answer and the solution. Let's be different. Kana tatakadzidza zvisirizvo, let's teach ourselves to be different. To be different. We need tiri right vanhu vekuZBC pakuti most of us are artists. Tiri vanhu vakastudy arts, social sciences, humanities. That's who we are. And so psychology and all these things, let's put it to use. Kwete kuti vanhu vangotoona paTV chete tichinzi mamona here anoacta stereka anogona stereka. Ko isusu pachezvedu, what are we doing with ourselves? Let's take care of one another. 3 deaths in a period of 2 weeks is not good at all. It's not good. And madhesi aya haasi kuitika nekuti handina kumbonzwa kunzi Julius akati anga asina mari. Handina kunzwa izvozvo. What I've heard is Julius did not have friends who cared him enough, for him enough. Ndozvandapika inini. Because if he had friends who cared for him enough, would have known. He was at work. That night he was at work. Right? Would have known. If Julius had an issue, would have known. I don't want to meet Julius' relatives at his funeral. It's so unfair. It's so unfair. Hector the same. Let's take care of one another. Hapana, we spend most of our time kubasa. We spend all of our lives. Singe isuswe pa ZBC 24 hours. We spend all of our lives kubasa. Don't be the reason why mwana umwe munhu achitadza kurara usiku. Don't be that reason. Don't allow yourselves to be used or to be that reason. Do not. Take care of each other. Take care of one another. Because we spend most of our lives tiri pabasa. And when you die, this is what happens. And I'm not sure I'm a funeral policy. 80% iri kubhadharwa neZBC. You have nothing to lose at all. Take care of one another and take care of your families. Life is just too short, especially mazuva. Life is just too short. Kana usiri kubasa, enda kumba, be with your family. Invest in your family. Take care of one another. Please, take care of one another. Ndarwadziwa handizive kuti ndingati chii, but I'm beyond words. And ndiri kunamata, munamato wangu ndewekuti Mwari zvakwana. Ndo munamato wangu, Mwari zvakwana. Tarwadziwa zvisingabviri, tarasikirwa, vana varasikirwa. He was handling our kids affairs. I remember ndakamushedza kuoffice tichitaura maprograms evana. Nestle was going to come on board with some funding, and we were talking about programming. And iko zvino izvi zvichaitwa nani? So we need to be there for one another. Ngatisangotarisane kubasa munhu kana ari in pain, munhu kana manzwa zvamanzwa, take care of one another. Kana kuri kunzi munhu haasi kukwanisa kutaura, kana kuti haasi, go to HR. Endai, musaende kuHR muchinoripoterana kuti ndingandidai. No, go to HR with concern. I think Nindi is going through something, ma'am. They may need counseling.
kwete kuenda kuHR tinoripoterana tinodiita zvinhu zvisina basa. Let's grow up. Let's go beyond mafezi yayayo tikure tive vanhu. We spend most of our lives with each other. And antimaona kuti tiri kutovigana. Ndo ZBC, this is your life. Ndo upenyu hwacho ihwohwo. And we have to accept one another.